number one. Owen Kami. And Nelson Mandise. Allen the innocent Majo. Allen the innocent Majo. It's a Patrick Natamar Majo. The Bangurui. Yet I see Dora Majonani. Imagine family. I see Takatpa is the Manguru and Nani, Mamajichi. While we are Rimanjichi, Nashizinwa, the Manguru. That's a book of Wawe. Are we at the end? Manguru are we? Oh, Manjish and Diana Zagapa. What's up? Right, in Yen Panapa, sama manguru nyai pana pakau ya wamur kuna mwana rapo kunda madu uru budirwa aru budirwa ni mufi mufi aru kusinda kaurawa asi wanu wakandura ya akata wana masita manjiche manguruwe na mai wake na baba wake achiti wana manguru na nama njiche na nawe wakatumwa na mai wangu na baba wangu kwandura saka takati no kusuta tuto mungu asipo tunoti mungu waite sei auye wozinzwira wotaura nyaya yake yanoziya kana paine zvanoziya kana pasina chanoziya wotaura handa chindodii zvanoziya kana pasi nezva munoziva then tochiita way forward yekuti uyu mwana azororo bose he suffered for a long time and ndo nyaya yedu yati yatakudaidzira ipapo saka imimi muno here ruzivo rwamuinawo maerano nekufa kwa Majo rambu yagara ipasi mana mama kati toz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 
pamusoro vanhu vese vari panapa ndikukumbirawo kana muri pamberi pedare ramambo Mutasa dzidzai kutaura chokwadi nyaya dzirini dzireruke taramba vanhu vari kuuya vachiita madhirama panapa zvinotivhiringidza kuti kana tinoda kuti tienzanise nyaya tinobva tarasika tobva tatazauziva kuti toitai ngatidzidzei kana iri mhiko tisimudza kutitambira pamberi pedare ramambo Mutasa tichataura chokwadi taurawo chokwadi nyaya idini
ireruke ionekwe maenzanisiro akanaka mazvita. Taurai chokwadi vanhu voye mazvita. Ndinoitwa chemanguru chakatwa chikashamadzo chekuzwa zita rangu ripinda kufa kwemukoro wekwamhanza. Chinhu chekutanga chiripo chandinoziva kana mawako akasvipa ozinobuda kumusha kwamakuru, haibudi mumusha mayakabereka. Ende ndingapa uchapupu hwekuti inini musi waitika zvinhu ndauya nemudzimai wangu, ndauya nemunin'ina wangu, ndauya nemhuri yekwamanguru, ndandiri paumba kwamanguru pakaitika zvinhu. Chandakazoita ndakazoenda korara murwizi pakaitikira zvinhu tiri kochemedzana nemhuri yekwabati. Handinazve chimwe chandinoziva pamusoro pekufa kwemukoro wekwabati. Izvi ndataura kana kwese kungarifeiwe nedare ramambo tinoenda kozvichenesa zita rangu. Apa ndiri kutoti vanhu vekwamadzo vakandipumba. Kundipumba kwauri kuita handina chandakaita. Kana mwabve ndinomwa, kana badza ndinobata, kana kwese kwavanoda kuti tiende tinoenda. Ndingapo kudaidzei kwataita, kudaidzai kuti muzvichenese. Ndosaka takudaidzai. Hataikwanisa kuti titi takutopa decision imi musipo usingazi ai. Vanhu ngavanzwisise purpose yedare rimwe. Purpose yedare rimwe handeyekutsvaga mhosva apa, asi ndeyekugadzirisa chii? Ndeyekugadzirisa mhosva. But vanhu vakawanda vanouya arara ari kukrema kuti unongoswa wakavhunzwa woti ramba ramba. Aiwa, kuramba uda zvori kudii? Because zvii chatoda kuita panapa kuti kana wabvuma toda kubatsira, toda tokubatsira sei? Then life yorambika zvakadii? Zvakanaka. Handizvo. Saka tiri kuti isusu mamuzwa aka manguru vati handina chotodii, handina chandoziva. Saka isu sedare rino hatimumanikidzwa kuti unoziva iye asingadii, asingaziva. Pane maways anobudisa chii? Nyaya. Iyi nyaya iyi ndeyechivanhu, haisi kuda dhokuta paizvo vakaita medicine. Aiwa, inoda dhokuta wemhepo wechivanhu anoona zviri mukati kuti chakaitika chii. Handizvo. Saka nyaya yenyu haina kumwe kwaiuda, inongoda kuti mufambe muone chii? Muone chiremba. Maona chiremba, chiremba wataura nemunhu, chokwadi chobuda pai? Chokwadi chobuda pachii? Handizvo. Because inini it's your word against your word. Because hakuna chiri kuragidza kuti zvesho wakauraya akunze kwemashoko ake. Ende hakuna futi chiuratidza kuti hauna kuuraya kunze kwemashoko ani ako. Saka at the end of the day iwewe nemhepo yako ndii muchazotaura kuti pachazooneka kuti zveishuwa wakauraya here kana hauna kuuraya. Yes, iwe unokwanisa kunga uya nemhuri yese. Handiti mhuri isi kuziva zviri mumwoyo mako nezvawakaita. Handizvo. Ende kusabuda kwengozi kumba kwako hazvirevi kuti ngozi kumba mako haiko. Panouya izwi rekuti kutsipika. Because ikatsipikwa haiuyi, inotsvaga kumwe. Ikatsipuka kwese uko because painodzoka, inodzoka kusha kwayo. Ndozvinoita ngozi. Ikaona kwayakakanganisirwa kwese kwakavharwa, inodzoka kumusha kwani? Kwayo. Yonobuda kumusha kwani? Kwayo. Yonetsana nehama dzani? Dzayo. Kuti nditsvagei kana ndisunungurei ndanetseka. Ndosaka muri kuona ngozi yakubuda kupi? Isaidza kwainofanira kuenda yakadii? Yakatsipikwa. Zvakafanana nevanoroya uri panapa, munoziva zvandikuedza kutaura. Kuti pamwe paunoroya mai John
usina kuti face yako ionekwe. Unopfeka, unopfeka face ya Mai Timothy. Saka munhu kana aroiwa aruni ndakaroiwa nani? Namai Timothy. Asaka muroya ndiani? Ndi Mai John. Saka ndo zvinoita kuti chii? Ngozi izvozvo. Ngozi kanoti apanga chatapa, ndavharwa. Inoenda kuti babi, yotraya kuti pakapfawa. Ikanoti ndavharwa, yotsvaka kuti kwadai. Ikanoti haa, kwanetsa. Inoramba ichitenderera, tenderera, kusvika yaona pekubudira. Vanhu vari kushamisika kuti vanhu vari kudzoka. Tine makesi evanhu vari kubva kuAmerica. Vari kubva kuBritain. Kuya kudzoka kumba kuno kuZimbabwe. Kuya kogadziriswa kuno. Ngozi yamuteera ari kupi? Because yatsvaga pesa apa ivhona daiwa. Weakling iri kupi? Iri kuBritain. Kokutomflyawo. Semaflyer amunoita nerusero rwenyu rwausikuya. Ngozi inoflyawo kuti yobva yaendawo kuBritain. Just to force you kuti ubvume kuti ndowakandii. Because zvisingaziwani. Pangozi pane chinhuwani. Ngozi chainoda chete kuita sei? Kuzorora. Ende kuti izorore da kuita sei? Ine mushonga one chete. There is no other medication besides that one. Hakuna mushonga wengozi kuripa. Musati maripa, munopera imi mwacho kufa kupera, kusvikira maripa. Saka to avoid kufa kwevanhu, innocent people. Iwe muridzi wenyaya kana uripo uchiziva, zvakangonaka kuti vakomana ndakachiita, maoko angu akadini. Akasvipa. Ndibatsirei. Motongaisa zvinhu zvese muri moripa ngozi, ngozi yadini, yanyarara. Zvapera unenge wasevha chi penyu wavanhu vakawanda. Iso unfortunate vanhu vakawanda wanda uzoripa musha wapera. Kana kuti vana vese vakarorwa wadzoswa umba. Kana kuti varowa varume vana vese vasikana wafa. Munhu ndipada uzoripa. Saka zvichabatsirei wana dzaashirikadzi nechinhu chaunoziva. Pambira nai nenguva. Chinhu chongoitwa chodii? Chopera. Saka iyi nyaya yenyu dachiremba iyi. Timuchenese. Chakamire muri ipapo. Ini ndiri kutokumbirisa. Kana nhasi kana mangwana. Tinomboona vanobatsira pano padare renyu vamupotsa njera. Ngavatipe zuva vanhu vekwamacho ndozvichenese inini. Dzinenge ndiripo tiri kutokumbirisa vasanonokweba because zita rangu rakatanishiwa. No, apata zvakashata pa. Eh. Mukandotipo ipapo apo toenda toona kuti your wish will be granted. Good. Yes. That's not a problem. Saka zvamuchaita ipapo. Pato achambouya wambokufema fema yembichana. Nasi musati mabva pana. Kwa baba mbonika oneka. Beri papapo mukona ipapo. Musakugwasa njera wozodinewo futi. Wopindawo futi. Muona kuti zviri kupanana here zviri kuonekwa. Wozine vanhu vakawanda. Anoti panapa anoramba nyaya padare. Azongo zingwende kwende kwende nakugwasa njera kasekuru kaike mabhonzo kaike. Kudai. Wotobva wazwa munhu kuti aiwa mirai nditauri. Ah. Kuwambopedzerei nguva yadare. Nyepa. Yekunyepa pamhiko. Andika muri kuona. Isusu inini I believe kuti munhu kukataura tinotokubatsirawo isusu. Ndosaka tiri panapa. Isu hatizoda mombe dzenyu bai. Kana munhu asi mamborutsvaga mbudzi dzedu kana mombe dzedu. Pane vatamboti pamombe padare pana. Handina basa nemombe dzenyu. Inini chandoti iwewe uende kugara zvakanaka nechii. Nemhuri yako zvinetso zvako zvidii zvipere. Ugarewo life yakadii. Yakanaka. Makamboona munhu anenge aine 10,000, akava ne 10,000 everyday kana 30,000. Asi hakwanisi kuzvitengera kokora. Makamboaona here? 10,000 iripo apa. But muromo unongo wakachena kuti mbuu.
kutoti kuenda kodi mtare kodi netsoka tazwa kusara kubhadhara kombi ye 50 cents abhadhara asi une 10,000 vai pahome zvino zvabatsirei musarombe rombe zvina basa rombe sai vana venyu educationa vakuchengetei nekufunda musaswere muri kutsvaga twakomana ri kuswera tuba zvino minda mevanhu kuita sei kurutsvakirei munhu wekuti akubire chikapu kwanhingi. Why can't you just wake up yourself? Wake up na form akuseni. Ita zviri kuita vamwenda kumunda. Worima wokova. Satopera. Wapiwa pfungudza isa munda. Wotengesa fertilizer yacho. Because uri kuita sei? Uri temba twakomana kwako tumba kuti tinouya nemasaki 10-10 pakati peusiku. Saka uri kuitei? Zvimwe zvamuri kuita vanhu is not necessary. Vamwana vamuri kuroya futi hamunwaroerei vanhu vakasivari kuzvisenzera zvinhu zvavo. Unoedza zvoti mining yanga akadzisa vana achienda kumusika achidai achidai. Akutega ndanga unakirwa wana wangu wakusenza ndakutenga wabhutsu wabva wamuroya. Uri muroerei? Endesa wako kuchikoro uchengeta. Ah. Saka endai apapo. Wauya here? Wasika. Saka chimomina nyimba saidi wakasika muva makuendeta. Ndozvairi kudanya yenyu kuchipeta.